iaipano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patirikupfuurira mberi nebhubu redu ndikandei gehena chitsauko 0 mushure memwedzi shandu akataura natekunyai kuti aizoenda kubva luku basa raakanga avimbiswa akataurazve naamaigavi kuti vasare najames ziki nalineti kwenguva pfupi zvino james ziki zvaava nezvitupa zvinodiwa handifungi kuti kuchatora nguva huru asina kuwana basa nyangwa akashaya zvake kosi asi kuna mamwe mabasa anonzi munhu adzidzire kosi yacho achisevenza sokutaura kwakaita murume wamaru iyeye ndinofunga muchanzwa james ziki odaidzwa kuti apinde basa iniwo kana ndangondowana imba ndinozotora mwana wamai vangu ndogara naye ikoko saka chimbosarai dzamara mazonzwa zvandinozonyora imi maigavi uyai pano parutivi ndikurumei nzeve ko zvamunoti makanhonga mwana uyu james ziki chaizvo makamunonga kupi ndakamunhonga pabasitopu pabote pachiware chiya china matombo makoro kuti inyaya yokumbozevezera here inozivikanwa mudunhu rino rose chete iwe wanga uchiri mudiki ungadai wakanzwa rungano rwomwana uyu asika chibataihana yenyu maruu zvaakabva pano pamazuva ehondo aya wakanga aina pamuviri paiti ndepajaspa ndanga asi wakati pamuviri apa pakabva mwana wacho akafa nhasi vava vose najaspa ndanga somurume nomukadzi saka munofunga kuti kune munhu akakwira bhazi dzokono oponera pachiteshi ichi ndokusiya mwana vakambonyarara mumwe nemumwe achizvibvunza mibvunzo gumi nefararira ko zita rokuti ziki akaripiwa nababa tabho here ndishandu uyo akaripiwa namanese yeya ngatichimbosendeka nyaya iyi vakuru vakati chinorova inombe munhu haarovi ngatichiregai kutambanudza ura hwehuku sehunodyiwa ini ndina kanya yakanguwo kwamuri saremakachengetawo nzvenzvana yangu iyi tekunyainuka apa vose namaigavi vakaseka zvokuti maigavi vakazvimonya muviri vachirova chikwe chainzwikwa navari kure zvakanaka ndichaedza chete vanhu vechiticha ava havana machengetero unozviziva tichangopota tichibvunzawo kufamba kwake newewo unofanira kundoramba uchiimba rumbo ruya rwavanoimba mazuva ano rwokuti kudii naimaigavi rwokuti usatamba nechikwama chababa china madhora shandu akaita zvokurukira kubata ruoko rwamaigava achiseka achifuratira akabata kumeso aiwa ndazvinzwa maita zvenyu saka ndichakwira bhazi mangwana vakaparadzana mushure mekuronga masarire aizoita lineti uye kuti iye shandu aizondonyora tsamba nokukurumidza kana achingasvika kubaluu pane remangwana shandu akaonekana navo akandokwira bhazi pabote achisvika mubalu akamoenda kufemu yefodya sokutaurirwa kwaakanga aitwa akawana pavanomumwe manija aiva neshereketo zvakewo shandu akanzi apinde muhofisi yamanija avamo akanzi achabvunzwa mibvunzo yekuona kana akakodzera kupinda basa gariswa ndiwe ani musikana akanaka kudai chii chasaka utsvage basa zvokunaka ndigere zvangu asi kuti nhamo ndiyo yasaka nditsvagewo basa pano wauya zvakanaka nhamo dzinogamanwa ini nhamo yako ndinoipedza yose iwe wopedza oyangu iwe unoda basa ini ndinoda kaukama korudo ndiko kuti basa rigofamba zvakanaka shandu akaramba akanyarara mumwoyo make akasvotwa nazvo chidosimuka unditorerowo faira rangu riri pasherufu iyo shanduu akasimuka asi mwoyo wake usingafari faira iri rakanga riri pamusoro zvekuti shandu aifanira kudadamira akafenengara zvichiita kuti dhirezi rake risiye mabvi kure kure izvo manija ava vaida kuona kuti shanduu akanga akavakwa zvakadii nochokumusana uku shasha yakaona kuti chokwadi mwanasikana akanga akavakwa kunyange zvakwe manaja uyu asina kubudisa masiriri mukanwa make asi mwoyo wake wakanga wosiririkasedere raona mbudzi dzirere paruware usiku saka izvi tatenderana kuti tava vanhu vamwe vanosevenza pamwe shandu akangoti handinzwisisi zvamunoreva aizvi ungakona kunzwisisa zvinhu zviri pachena kudai hazvina mhosva kuti wakaroorwa here kana kuti kwete tinongonzwana pachiwande handina kuroorwa ini ndiri musikana saka zvakanaka izvi chirega ndikupe rubhabhatidzo rwoukama hwedu shandu akaona shasha iyayosimuka kubva muchigaro chaizeya choga youya kwaari pakarepo shando akasimukawo rokumutarisa neziso rinenge raiti nhasi uchachiona chakarambidza imbwa kuseka iyo kunyenama ichigona manija uya akada kupotesa rooko rwake kumusana kwashandu shandu, shandu achibva amuti supfu ndiye kwake dzaridzari ndiye ndyanga akuseri kwamakadhibhokisi zvikati zvaburana uri zibenzi iwe haufaniri kusevenza pano newewo urizi hure rerume unoziva kwandinobva unofunga ndinoruvira kupinda basa nokushandisa muviri wangu ini pakarepo shando akabuda muhofisi muya akabata kumeso achichema ndokunanga kumba kwajaspa ndanga uyuwo maneja akasara akangoti muhofisi muya undundu munhu achitsvaga nhema dzekuzotaura kana achizobvunzwa so nenguva isipi jaspandanga akauya nashandu ndokundobvunza kuti ko zvaita sei nhai manija ndangomutaurira kuti hapana basa ndokubva abuda munhu achichema ndinofunga kuti anenge ane ngozi mwana uyu akadaro manija achiratidza kunyara ko iro basa racho hapana zvechokwadi here mazuva ano hapana jaspa akabva anhonga runhare rwomuhofisi iyi achifonera vakuru vebasa akaudziwa kuti shandu akapinda basa kare uye anofanira kutanga basa nhasi jaspa akatora manija uya vose nashandu vachibva vaenda kuhofisi dzavakuru shandu akandopa rungano rwose vakuru vebasa ndokudzungudza misoro mumwe mukuru webasa ndokuti kuna manija chefu makoniwabasa makanya basa gariswa munorega kupfimba vasikana vanofamba mumigwagwa umo muchimirira vanouya kutsvaga basa munoita sengwena inomirira achauya mudziva nhaye tine humbowo hwakakwana zika yamaita iyi ndiyo isingadiwi nehurumende saka endai mundosainiswa magwaro enyu muende basa rapera pano shandu akanyorerwa rugwaro akanzi chienda narwo kuna captan emily sosera undotangisa basa rako kubva musi uyu shandu akasevenza basa rake achifara akazondogara muimba yake iyo yakanga iri yamaru kare asati aenda kwajaspa kwapera mazuva shandu akatambira mari ndokubva anyora tsamba kuna linet najames zik kuti vauye kubalou imwe wakainyorera kuna tekunyainhuka imwe kuna maigavi vanhu vaakangoti vauye ndilinet najames zik chete rimwe zuva vari pamushana pamba pamaru shandu akada kutaura nyaya yebhejiriya uye akadazve kushinga kuti abvunze maruu maererano nomwana akanga anhongwa shamwari unoziva here kuti bheji riya ndakarinhonga pachiware chopabote ndakangouyawo naro ndichiziva kuti nderako nemhosva yezita riripo apo wakaita wena ndakasara ndoshama kuti bheji iri rabva nepi nanhasi handisati ndaritaridza murume riri kutondivhiringa chaizvo nderangu maruu akanga otaura semunhu ane makarukaru shandu ndokuenderera mberi achimubvunza unoziva here kuti ndipo pakanhongwa mwana watinotaura zvakare musi uya handina kuzokutaurira zita rake anonzi jem ziki chiteerera unzwe kuti zita iri akariwana sei maruu akatura mafemo ndokutambarara makumbo ake semunhu no anoda kutangisa kudya mutakura kamwana aka kakanhongwa musi wawatiza uya kakanhongwa namaigavi vamwe mai vanogara pedyo nemusha wedu vakakaendesa kukiriniki ndokubva manesi atanga kukapa zita rokuti jem nokuti kaifarira jem zvikoro mushure memwedzi vakwaona kamwana kaya kakafanana naticha ziki vakambodzidzisa pamakute kare mumwe nesi waivaziva ndokubva apika kuti dai ticha ziki vakanga vachiri mativi ano aya tingadai toti ngavabvunzwe kuti hapana here musikana wavakapa pamuviri pedzeka vomuramba asi izvi hazvina kugoneka nekuti tichaziki vakaenda kure uye vakabva mudunhu iri kare bva ugoti kudi shandu tichaziki ava ndibaba munini vangu chete vakatisiya kare ndakasara naamai vangu ivo vakadzokera kunyika yedu yechizvarwa kumhendekedzo dzegungwa ini handitonyatsa kuvaziva zvino iwe wati kamwana aka kari kupi chirega kuti kamwanazve iwe pane mukomana munaku ipapo ende pakachenjerwa haikona zvokutamba ndatonyora tsamba ndichiti auye nalineti zvimwe vandanga vangangomutsvagira basa sezvo akapedza chikoro chake zvakanaka kana vakangoona kuchenjera kwake ndinovimba kuti vangangomutora pabasa iri musikana aisevenzera maruu akabva auya neti nezvekudya maruu aidya chingwa chine tsatsi rejamu pakauya musikana uyu nyaya dzavo vakabva vadzichinja votaura dzimwe kuzoti musikana uya aenda maru ndiye akatanga kutaura akanga ava kukangwa mwoyo nezvaakanga anzwa chinhu chaimuremera ndechekudza jaspe ndanga nyaya yose yakaitika iye akambenga areva nema chinzwa akashandushamwari yangu uchaziva here kuti wakandiraramisa muhondo zviya nanhasi ndinofunga kuti ungangondibatsirazve padambudziko randiinaro asi handicharitauri nhasi kwete ngatimbomira dzama ravana ava vauya unoziva kuti kare zvinhu zvichayera vadzimu vaiti kana musikana ukabvisa pamuviri hauzofi wakaita nhumbu zvakare kune mimwe midzimu inoyera chaizvo aizve waiita sei maro nanhasi zviriko kana munhu akabvisa pamuviri manhenda akaitazvepamwe pamuviri midzimu inenge yoti haudi hako vana uchadire kuita imwe nhumbu so mukadzi iyeye akasiya kamwana kari kapenyu achiziva kuti ndekake handifungi kuti akandoita mumwe mwana kana kuita imwe nhumbu zvayo inyaya yakagozha iyoyo zvino dai isu vapenyu zvedu tikabetsera mwana uyu sekubetserwa kwaakaitwa nababa tabho namaigali tingaropafadzwa chaizvo nekuti zvinoratidza kuti mwana uyu akararamiswa namwari kana kuti nemidzimu yake ko iwe bheji rako iri wakarisiyapo musi wawatiza here kana kuti wakambogara ipapo wega zvako mumwe musi kana kuti wakambogarapo neboyfreend shandu aitotaura achiseka asi akazoona kuti maruhu ari kunetseka nenyaya iyi maruu haana chaakadavira asi akangoti ngatichimirira kuuya kwevana ava chete zvizhinji ndichazokutaurira asi ndinoda rubatsiro kwauri mushure mechinguva chandakaoneka ndokuenda kumba kwake pamazuva aya mumwoyo mamaru makaita somunokanywa dhaka rokuforoma zvidhinha maiita somuna vanhu vamutsa dzivo pandare maiita semunoridzwa ngoma dzamajukwa maiti asemuna vanhu vari kutandaniswa neshumba nzvere pamasikati chinzvimbo chekuti asvinure aikotsira pausiku chinzvimbo chokuti akotsire airara akasvinura ndatenda nekuteerera kwenyu